Okay. The Minister of State for Mashonaland West Province, Honorable M. Choma, the Minister of Women Affairs, Community, Small, Medium and Enterprises Development, Honorable Senator M. Muchanga, Mashonaland West Women's League Chairperson, Comrade C. Shamu, all members of the ruling party, Mashonaland West Province leadership, senior government officials from Mashonaland West Province, senior management from all government ministries here present, acting Norton Town Secretary, Mr. Mandude, Norton Town Council Mayor, Mataruse, Deputy Mayor, Councillor Tapera, Councillor Peter, Women's Quarter, Chegutu, DDC Karaira, Chegutu RDC CEO Machindura, all government officials, representatives from the academia, fellow colleagues, from civil society organizations, women in business, executive members, all stakeholders, all exhibitors and service providers, ladies and gentlemen, all protocols observed. I, Dr. Sokani, Director of Manake Empowerment Trust, feel greatly honored and grateful to stand before you as we celebrate together with our graduates here. The journey culminating to this graduation has not been an easy one. It is a journey mixed with challenges, tribulations, and joy. Honorable ministers, ladies and gentlemen, please allow me to briefly take you through this journey. Manake Empowerment Trust, aka MET, was previously known as Today's Women of Trafalgar and began as a burial society in 2022, whose main objective was taking care of funeral expenses for bereaved members. In 2024, the organization was re-registered
Manake Empowerment Trust to promote equal participation for all women and men for socio-economic development, to leave no one and no place behind, as spelled out in National Development Strategy 1 and Vision 2030. Manake Empowerment Trust then transformed and broadened its focus and vision to empower its members by grouping them into livelihood projects in poultry, horticulture, sewing, confectionery, and detergent making. The main thrust of the object of the project is to provide livelihoods whilst discouraging and fighting against drug and substance abuse and gender-based violence. Honorable Ministers, ladies and gentlemen, our membership continues to grow as more and more women and youth, including survivors of drug and substance abuse, continue to join Manake Empowerment Trust. We have an open door policy. Honorable Minister, ladies and gentlemen, we are planning to build a clinic for the general populace and a rehabilitation center for survivors of drug and substance abuse. We have developed our strategic plan revolving around this future establishment. Honorable Ministers, ladies and gentlemen, allow me to appreciate the formidable partnership that the Ministry of Women Affairs is nurtured with Manake Empowerment Trust. As met, we couldn't have made it this far without your support, especially from your Chebutu district staff, trainers from National Center for Rural Women also did a sterling job by coming all the way from Goromonzi to offer free training to our graduates. The Department of Community Development has been pivotal in this whole journey. At our launch in April 2024, Director Chipepera graced the occasion and gave us a roadmap to capacitate our organization through skills development. She has continued to offer technical support and recommend the program that resulted in importation of skills training to our members. The department has been able to polish up the skills of our members who are now capacitated in income generation activities and indeed opening avenues for self-employment. In this vein, we have also expanded into engineering and shoe manufacturing as showcased in the exhibition tent. Honorable Ministers, esteemed guests, our appeal to now is to not on Town Council to give us space for offices and more projects so that we can make a positive impact in transforming our communities into one that is free from GBV and drugs. Let us find each other along the way of transformative development and continue to work closely together in fighting against gender-based violence, drugs, substance, and abuse. We all know that Babaredu, our Honorable President, vanogara vachiti nyika inovakwa nevayo. Tisu venevayo isusu Manake, tashipira kune venevayo, kuti tipfuurire mberi nekuvaka vana vema-drug and substance abuse and all those who are into gender-based violence. I thank you all
tinotenda. Ngiyabonga. Kutambidza ma-certificates edu. Order yatichafamba nayo. Saka our first graduate vakaita basic garment making ariye leader wekugarment Tracy Mangwele.
Munyaradzi muchirevesi. Diana Jackson. Rodrick Mafumo. Eunice Mudoka. Eunice Mudoka. Priscilla Dube. That's Eunice Mudoka coming. Brilliant Kumama. Utaumile N. Sibanda Wisdom Sibanda. panguva ino kuti nditaure kuti hanzi nhambe tambo inoregwa ichanaka
Saka panguva ino tichada kuti tiwane mavote of thanks edu. Mavote of thanks edu tikuawana from none other than the provincial chairman for the ruling party ZPF from National and West Province, Comrade C. Shabu. Tapiwa certificate ya maona tichipiwa pana
Asi pane imwe certificate yatapiwa pano nabai Mutsvangwa. Vatumira Dr. Sibanda pano tikapiwa mazwi erimwe certificate kana kuti imwe graduation yataita pano. Tese tinoziva bai Mutsvangwa kuti murwi werusununguko ndo madzimai akaita ushingi vakaenda vakanyorwa vakaita kuti nhasi tiite zvatiri pano takasununguka. Saka rimwe gamba rakaendawo kuona zvataita pano nhasi kuzadzisa zvatinotaurwa mazuva ese, mazwi emukuru wenyika yedu vaPresident Mnangagwa. Vanotitaurira zuva nezuva kuti nyika inovakwa nevanhu nevenevayo. Ndizvo kaizvi zvatiri kuzadzisa. Hapana mumwe achauya achitivakira nyika iyoyo. Ndo hwaro hwataona nhasi pana hwekuvaka nyika yacho. Mapiwa macertificates ekuti muchibva pana makuenda mudzimba umu makunobikira mhuri dzenyu. Kana mambenge muchingebika bodza pano makubva muchinobika zvakanaka. Kana mamuchenda muchinotenga makeke emabhekiti evanhu makuenda kamakunozvimbibenda handiti makunovabikira makeke zvinhu zvinofamba ndokuvaka nyika yacho. Asi musagumire ipapo. Ndaona maitiswa zvinhu zvakawanda pana ndazvinyora. Ndaona pane nyaya yemakeke, kusona mayunifomu, bhutsu, vanhu vaita futi horticulture. Ndaona zvinhu zvakawanda zvekuti kunozviteedzera tinototekeshera. Ane interest yake achiita ipapo. Asi mabasa aya ngatichiendeika tinoita mabasa anotipa mari. Mukaona nyaya dzekubika munogonawo chiomateka wenyu, munogonawo kubikira zvikoro zvakaita zvino muchitounza zvikafu pano. Munogona kuita zvakawanda, kuita mateka wei, kuita zvakawanda zvamungaite. Kuri kuti matosika basa nhasi pano makutoivaka nyika yacho zvinotaurwa chirevo chaPresident. Saka regai nditi tapiwa endi kuzvifarira kwandazviita kana kuti kwatazviita ndanzwa kuti zviri kunobatana nekudzivirira drug abuse. Zvinobatsira zvikuru kana varimo vamwe vari kuita madhiragi. Wakuita zvinhu zvinokupa mari unokurumidza kukanganwa. Asi kana usina chekuita unoti wangopedza kana kuti wangotaurirwa waita sekudzokera kuyawo. Asi makunoita bhizi muchiita makambani enyu, ndinoona nyaya yemadhiragi ichiita shoma. Chiti amai rambai muchienderera mberi nebasa ramabata nhasi pano kana kuti ramanga muchibata. Asi regai nditaure ndichikota mazuva ndakazwa mai Mutsvangwa vachitaura vari kuchikoro kwemasoja svunhu rapera iri, vachitaura kuti maSMEs kazhinji anodonhera pasi nekuti haanyatsoita, anotarisirwa basi. Plus isuwo futi pari kuaita hatisi kunyatsokuita quality inoita kuti tienderere mberi. Toda kuti basa redu tinatsokuribata kuti aitewo semakambani mahombe anoita zvinhu zvavo zvinotekeshera. Ini ndinovakuzopa muenzaniswa naDogoso. Havana kutanga vakakura kudai, vakatanga vari vadiki, asi nhasi yatekeshera nyika yese. Saka ngatiregei kutarisira maSMEs pasi nekuti ndo achaita kuti tikure tizoitawo makambani akakura.
tinonyora mapepa tigodeposita mari mumabhengi, asi tozoenda kunoti takudawo mari yekuti tiite makambani yedu, tiri kundoshaya mari. Saka tinokumbira zvechokwadi kuti ipapo dai pakagadziriswa mari ngaiwande, madzimai abatsirike, nekuti ukasawana mari hapana kwatinoenda. Saka ini nhasi pano ndauya kuti nditende, ndoda kutendai mese makaita shungu dzekupedza chikoro nhasi muchibata masertificates. Ndigotenda mambo vedu vauya kuva nesu tikaita nguva yakanaka pano. Tinokutendai mambo. Ndoda kutenda zvakare kune memba dzeZANU-PF dziri pano. Ndoziva ZANU-PF pakamboita zvinhu zvine progress vanomhanya, zveshuwa vamhanya vakauya pano. Ndoda kukutendai. Ndotenda zvakare vashandi vehurumende munotidadisa. Ndakutanga kutenda veMinistry of Women Affairs. Rambai muchitibatira basa muministry yedu. Tinokutendai nezvamaita apa neinvolvement yenyu. Tinotenda mese mauya pano vatore venhau nevaimbi vandaona vachienda tenda pano. Kuda kutendai kuti maita kuti zuva redu rifambe zvakanaka. Maita yenyu Adichukufaka zvinoitika here so madakeka No.